mai SlyMedia Angela. Kila mbele. Justina kwenda dimi. Demi makuku Isaac na makuku Angela na tawana nyasha makuku ndizo. Ya buda panzo kantamu zo buda tunomba hizo. Zinamika distributors na changamele nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekutema mbudzi dzangu mbiri. Ndoda mbudzi dzangu kana kuti $10 ndene mbudzi dzako zvitika mari daro. Tora izvo ndikuenda Justina achitaura kuna Isaac na Angela nataona nyasha ini kama kuku. Taura kinzo. Hamba. Justina. Ini no daraba paduse ni paduse. Saka tiri pamba. Takaona kana mwana asipa panonzi Farai mukuru kunekuti. Neuya buda vatema mbudzi. Inini nevana vangu varatedzera kuti muri kutema mbudzi dzaita sei? Vana vakabva vatiza takatobvunza tichitosimuka tichitoenda kumba kweko. Vana vakabva vatiza. Ndopatakasvika papa vatano pane umwe mwana mudiki wasikana wadiki padeuti. Tati komuri kutemerei mbudzi zvikanza handini. Ndowana Farai natawana yashawatiza. Ndopandakati uzokuri kutema mbudzi dzaita sei pane murwere vanoshanda apani. Ndikati mune mombe dzenyu wani dzinotoya kumba kwangu dzakatodya michero yangu dzinofura mumunda mangu gore negore dzinodya mumunda mangu. Ndakambotema here mbudzi iye mombe dzenyu. Pandatomati mashoko andakutaurira mwana haachaiti. Ndopandakabva ndabva ipapo ndobva ndaenda kune shamwari yamai wacho iye yako wane browse iro ndasvika kubva ndasvika wangu vari mugadheni ndikati andauya pano ndimi munenge munoona nezvevana vari pamba nokuti mai wacho nababa wacho havapa. Saka ndendora wana ndaona vachitema mbudzi ndakandikukumbirawo phone number dzamai wacho kuti ndinge ndinotaura namai wavo. Amai avo vakabva varamba kundipa nhamba vakati hazvikuti ndikupei. Vachibva vatotaura kuti wani panyu uko kwakadyiwa nemombe vakanomangara vakanzi nemapurisa isaiwaya. Wakati ani uko kwakazotorwa manzi matoki ndandisipo zvangu ndandakambofamba mene. Kwakatorwa matoki achinzi abiwa nevana. Mapurisa vakaenda vakanotora matoki vakadzosera. Ndopandakatoona nyaya ikweri kuda kuenda kungatonetsa. Ndopandakabva ndatori ndakati zvakandakaenda kuenda. Ndendozama kuti nditaure namai vevana avo. Saka ndatobva ipapo ndakazoendawo kuna vachiyameni ndauya navo. Ndibva ndanotaura vakati waripo here wakauya here ndadai wawapo. Wakati kana vachinge vazouya munozondidaidza. Saka ivo mai avo ivo vashamwari vacho vakataura kuti wachauya mwedzi uchingopera. Zvakaitika mwedzi wakaperawo. Mwedzi uchitongopera ndokwavari kutouya. Saka ava mai avo vanova nevana vachema mbudzi dzangu vakatouya. Ndichitarisira kuti wachauya utotone ndine mbudzi kana nguva mumunda ndinoenda kunoona padya zvifuyo kana kuti imombe. Saka ava mai avo havana kumbouya. Ndopandakaenda kwachiyameni ndikati amai wauya asi wari kudzoka nezuro. Wana wazondiudza kuti wakauya waonewa nhasi uno. Saka ndauya. Wachiyameni wakati zvakanaka ndikaya ndikozoenda kumba kwavo. Ndoko wakaenda kumba kwaamai avo ndokusvika vasipo. Wasvika wasipo ndobva wafonera neno zvawakataura napafoni. Wachiyameni wazondiona wati ndataurira mai makuku wati vari kuuya. Pandakazobvunza ini kwako kutonovira zvikanzi havana kuzobvira wauya. Saka ivo neni vanoshandira kuno wakabva watongoti pawakafondera wakabva watobva ikoko bva watoenda kudzoka kuno kubasa. Ndopandakazoona ini kuti saka kuti ndiende pamba unonetsane kana nevana kana neni kuti zvirinani ndiuye. Ndopandakazouya kuno ndisiya kuno manyana. Mbudzi dzakafa here dzakatema? Mbudzi hadzina kufa padzakatyoka makumbo. Saka pandakauya kuno ndichimhangara nyaya yangu wakati mbudzi idzi endai munodzitora mapiki modya mbudzi nekuti hamungarambi makadzichengeta dzadzatita mazuva dzakangogara dzisingapfuure mbudzi izvozvo. Dzakatema dziri 3 asi imwe inenge iri 9. 2 dzachino dzakatosvika pamakumbo. Wakati endai munodye mozouya kuno
musi wedare. Ndinodaira kuti president wakatotaura kuti iwo vabereki ndiwo ari responsible nema-mistakes anoitwa nevana wavo. Ndiwo vanofanira kuti vaone kuti vana havasi kuita misikazwa. Imi munoshandira mese muri out, vana vanosara vega. Saka hamuoni kuti kukanganisa here kana mese muchienda vana vachisara vari vega. But vanenge vari kumba kwavo kama hamuoni kuti muri kuuraya vana. Kuda mari dai makamuvatsvagira kana maid kana anogara nawo wana pamba, kwete kuti mai vane musha wavo vanoona sei musha wenyu. Izvo zviri kutaurwa noti kuti mwana haarambiri, asi kuti iwo pachezvavo munhu mwana akachikora chinhu ndava chinhu unotakura chinhu chacho neutinizo hwako hwouya kutsvekawo pamubagaya. Ini ndinoona kuti chinhu ichi chaparwa nemwana chinoita kuti nditambise chine upenyu here kana kuti upenyu hapasina. Pasina upenyu ndoti ichi ndakudya hangu ichi, iwo ndokutsvagira chako. Saka matauro avari kuita kuti ndini ndakaona ndikaziva kuti munoitei, ndikazondodya mbudzi dzacho ipapapo hapo. Aiwa, but watozodzidya leta watopuhwa nedare kuti no chimbu chachikoka. Ndinoona nyaya yekuti ava vagariko mbudzi dzachikoka ava vakada kutsvaga nhamba dzekuti vataure neava vakanyimwa neava vanonzi ndivo vanomira vanosara pamusha vakanyimwa ava vasipo vakanzi ava vanouya musi wakati ava vakaona kuti nesiteti nezvinhu hazvikwanisi kuramba zvigara zvakadai. Chinhu chakaremara sembudzi haichafuri bhozi gumbo ndorinoita riende mberi. Vakauya kuno kudare dare rikavatendera zvavakaita izvo because imimi hamusipo. Dai imimi maigara pamba penyu mbudzi dzaisimudzwa kuuya pamba penyu. Ava havakwanisi kusumudza mbudzi kunza pamba penyu pane vana vadiki. Wane umbowo hwakanaka chaizvo. Watoda kuti dzatemwa wakaenda number 1 yaataura kuti ndipo ndifonere vabereki vacho. Iye uyu angadai akabva akufonerai akataurirwa kuti ndo zvadii zvaitika handiti, but haana. Tarisai kuno, musamutarise kuti mumupe answer, but haana kukufonerai kana kuti akakufonerai. Haana kufonerai. Saka but ataurirwa zvakaitika number 1. Number 2, wakaenda kuna village chairman kuti ndo chiitiko chaitika rikatinzwa umbowo wa village chairman. Ndiani zita? Vakaitika musi wa 26 August gore rinoi. Mai ava Justina kuenda wakaya kumapanga vachinditi mbudzi dzangu dzatemwa nevana vekwamakuru. Tikabvunza kuti mai vacho variko here, tikanzi havapo. Ndati zvakanaka, kanzi asi vari kuuya. Musi wa 1 September mai vakauya kumba kwangu, vakanditi mai vaya vakauya vari kukumba kwavo. Ndakanga iri soma, ndakataura kuti zvakanaka ndienda pamba pavo ndinovaona. Ndakasvika pamba pavo vana vakagara pamadziro abuda uyu nemukuru. Ndakavabvunza kuti mai varipo here, vana vakambotarisana vari vairi vasati vatipindura. Kandi havapo. Ndikati vaenda kupi? Ndikanzi vaenda
kubasa kunoshanda kwaishanda mwana kukomana munasikana wawo tataona zvakanaka kana vauya munovaudza kuti vazondionewo kana kuti vanondibipa pafoni tovafonera ndakabva ndadzokera kumba ndakasvika ndikafonera kuti mai mafuko ndavashaya vasina svika pamba pavo ava mai vakazondifonera musi wa 6 maenda kumusi wa 1 vakandifonera zvoti makaenda kwangu maitsvagirei kwakanaka here ndakati kwakanaka ndikuonekwa here ndikati aho ndobva ndapedzisa kutaura chakanaka ava vakazouya vachinditi ndaenda kudara kwamama kuti ndinomhangara pamusoro pechiitiko ichi saka ndadzidzokerai kuna village chairperson mondomutora moenda pamba penyu pane mbudzi dzenyu motora mapicha ekuti mbudzi dzakatyoka dzichati kana matora mapicha moisa mufoni mozoyana kudara seumbo unoratidza kuti makaona kuti kwari mbudzi dzakatyoka saka ndakaenda pamba pavo ndikamutora mapicha ndikachengeta mufoni ndakaona mbudzi dzadziri nhatu dzadzakaroka imwe chete yacho yakanga iri nani asi dzimwe mbiri dzaitadza kusunga ndokwazodza vakazoa zvaitika watora time waenda haana kana kuenda kundotisoni pamba pake haasi kuti ogarapo saka munoda kuti waite umbowo hwakaita sei woregera chichofa kana dei chakafa chakanhwa nanhasi waingoramba taura tinzo taurisa kuno amaini karemushi mama ava vakanga vauya mukadzi mama vakanga vane mazuva matatu vatosvika vari wenyu kwavakanga vachigara vasingachagari mukati menzvimbo yatanzvigara zvikati ndauyawo manyishi ndini makanzi munoona nezvevana pamba ndaona vana vari kukotsera mbudzi ndikabva ndati muri kuita sei ndine imwe mbudzi yandakawana yakatyoka saka mbudzi iyoyo ndakazoti avana urayai tidye nyama ndakavabvunza mubvunzo umwe chete wokuti munedi here kuti kutyoka kwaita mbudzi pavanga vari kukotsera dengo yakabva kutofamba zvikasinzire ndinedi ndikati kodai mama ndiratidza mbudzi yacho ndaiona ndikwanise kupa feedback kune vabereki vevana zvikati chindipai nhamba vaivo mbuya ndikati apa pamutema wangu unondirerera kuti sinzi musiri kunzwanana saizvozvi ndikwanise kukupai nhamba chirigai ndikubatsirei vari kukwira tifoka kwani mazuva matatu anga asara bedzi nekuti vauye weekend ndobva ndatovapa ndakati akuswera mangwana chee vari kuuya mutaurira reni chii nyaya dzenyu ndazvinzwa idi sevanasi kana muine umbowo hwakakwana kuti zvedi ndivo vakaita aiwa zvirandizvi vana vanyangadza saka munotaura kuti kana muri kunetsana ndepapi pawangu ari kunetsana vagarawo tikaichezvawo rega pakugarisana ndozvagara zvitoro imi muri kuti vanga vari mazuva mashomanana wauya aiwa mazuva mashoma vanga vauyawo vanga vagara vasingatongodzwana nekuti kusunga kwavakaita vanhu vanotogavara vari kutonekunetsana pakugarisana kwavo pamusoro chakani matauro ari kuita mai ava vari kugedha nyaya yavo kana vari kuti mai avo vakasvika kugadhe vachivaudza kuti mbudzi dzangu dzakumbira kuti chiripai nhamba dzacho dzevabereki vacho tikwanise kutaura navo chavazowanyimira chii waruziva pane chichipo choka chakadai kana kuti ivo vakarega kuti dai sinzi vari keyateka wana ngatichiende tidorechi mbudzi dziri zvinhu zvacho tikagirana vakadati ndakatourava kanhu ndomafananira kushaa ndakatiuraya but ivo vari kutaura kuti ndakauya ndichitaura kwamuri kuti dzito vana venyu vaita zvakati wakabva wakaenda pamba wakabva pamba wakauya kwamuri
uyo chairman ari kuti akadzona ini ruti dzadzajiwa uyu chairman ari kuti akatodzona dzikatorwa papicture dzadzimwe futi dzakarohwa Musi vakati Mbudzi taito vakanga ini ndakasingana naye wangu tikaenda pamba pamwe mwana ngatioma chawakatiza pakuti Mbudzi takatoona vakatobata zvitima tikuti Mbudzi tikashedzera tichitokumba nekuti havanyanya kusiyana ndobva tashedzera vana vacho vaite makuru vacho asipo kana wakabva watiza tasvika pamba vatabvunza mwana ngii anga ari kusvika ndandizii ndati Mbudzi vatiza ipapo ndo patikabva totobva ipapo tobva taenda kugadhiri kwamai wavo zuva iroro tobva tasvika vaina mai wavo mambo watorogadhiri tobva tataura nyaya yedu wandakagara navo pasaidzi vavo vakabva vataura kuti mama wangu ataura nyaya vachiti tinokumbirawo nhamba wakati anzoitema waubvini kuti ndinge ndichikupai nhamba dzemunhu ndo matsananguro wakaita wadaro saka takazemiwo mama wangu taura saka ndovaona sei nekuti nandizivi kuti anoshandei uye zvandizivi kuti anoyarini Mbudzi dzakanyanya kukara zvekuti kana kuti ndichidzichengeta hadzisi kugona kufamba saka mai ndokwavazotaura mama ndokwavazoti kana zvichizonetsa pamwe ndichazoenda kuko ndononzwawo kune vamwe vechikuru kwandiri ndoona ndinoyanaiswawo sei navo saka zvadaro mai avari pasaidzi vangu vakwavazotaura akati imi munyange munoenda kunomangara pane vamwe vakati ndonomangara vakanzi zvoni imimi kana musingadi kuti zvipiro zvenyu zvisvike pamba isai waya ndo matsananguro akaita isai waya pamba penyu kana musingadi kuti zvipiro vamwe vacho vakanzwa nezvipiro vakanzi zvonimi munovana kufudza nezvipiro zvino mai vangu neni ndikapindura ndikati ine nguva yekusaidzi tofudza here mbudzi nokufudzira kwacho chinozi dzitenderere tochibve here pamba tine mamwe mabasa atinoita tochienda kunofudza mbudzi ndokwavakabhataura kuti hanhendo kana muchida ikuenda kunomangara ndomunomangara asi shanda kutokudzai ndizvo ndokubva kwatikaita mugadziri namba wana kuti musi pakatengwa Mbudzi ndo musi patikaenda kugadziri kwamaya tiripo ipapo munhu auya kumangara nyaya yake kwamuri iwewe ndowanzi caretaker uri kutitaura kuti hauna kufonera muridzi wenyaya chikonzero chiri chei tati ipapo pacho paauya ari kumangara nyaya yake iweyo ari kumangara iwe ndiwe caretaker oti ndifonere munhu aripo pauri iwe unoramba kufonera munhu nenhau yei wontaura kuti aiwa nekuti vanhu havawirirani vanonetsana eka wochibvunza yo caretakerzve kuti handina nhamba dzavo wapazvo kaka havanaka ndokuti hatinai aiwaka iwewo uri caretaker uri kugamirei nhau yevanhu iwe ndiwe caretaker hausi kusvitsa kuwaridzi wenyaya sei aiwa kana dai ari mairi kana matatu kana ngei usina kuti right regai ndifone anga ari mazuva mairi sekutaura kwauri kuita ngei usina kuti right tiregai ndifone kune muridzi wemhosva ngei hauswaoni utotaura nhema nekuti auti wakatadza chiro chiri very important munhu akanyangadzirwa ouya iwe wanzi ndiosara pawana otaura kuti ndifonere kune vana wandotaurire zvaitwa newana wavo iwe otaura kuti handikupi nhamba dzavo iwe wacho wotaura kuti handina kufona futi kune vanhu ivavo ndichowataurira zvaitwa newana wavo saka unoda kuti dare riite sei ndinoanaita mai avo vakatanga kuenda kwevavo vachitaura nyaya yembudzi vane ndikudzwa ava vari kutaura nyaya yembudzi wane vachiti mbudzi yacho vakaenda vachititaiti ende pane pandiri kunzwisa pekuti ava vakauya vakatoudzwa neava zvakaitika ava vakazofona vadzokera kuna chiyambi havana vakapinda musha havana kufona uro musha
ya second stage iyo tinoda kuona kuti uyu she is not a credible witness. Nekuti zvese zvaari kutaura tiri kuona kuti hapana ichokwadi chaari kudii. Wega yanga iri 1 yanga iri 2 chaifanira kusimuka kundoona kuti ingani semunhu ari kudii tisi kundoita argument. Nokuti akanga yakasimuka kundoona kuti mbudzi idzi ingani dzatemwa sekutaurwa aita. Handiti tochiuya kuna mai ava pacho pavazotaurirwa mhosva iyi havana kana pavasimuka kuenda kundodii vachifoterana chiyani nachavataurira nenhau yemhosva iyi havana kana kuenda kundotaura. Padzira changamira ndoona sekuti avo mai avo vakanga vatotonga vatopedza nyaya pavakatenderwa namai avo vakataura vakati mbudzi dzinofudzwa. Pano vakatomboenda vakanotaurwa kuti isai fenzi saka vakatopedza kutonga saka vasina kutomboendesa kuno varidzi venyaya saka vatori nemhosva yavo kuti ndo vakatonga kuti fudzai mbudzi. Nekuda usina kutonga kangada vakapira vanhu mhosva yake kune muridzi. Saka musi wakatosvika chairman asvika ndikatanga achiteedzwa ndamene ndikandifunga mutena we mamchitewo kubasvika ndamuti kuonekwa ine makuku ndikati wova mutena zvaka ndaida kuona hapana nyaya ndaida kuoneka ndikati woraita mutena ndakatafanira vanobonditaura kuti mbuya vavayatira zvembudzi but imimi zvembudzi hamuna kutaurwa here nasawira wenyu memi zvakatsanangura vachidzi mbuya ava vakanga vasipo zvavakanga vasipo paita 3 days vasvika mbuya vakaenda pana mai mishi vachibva vasvika vakati imune nhamba dzamai makuku ine mai mishi vakati nhamba handikupi nenyaya yekuti hamunzwisisani hamusi kuregerana ba nhamba dzamai makuku handikupi ndobva vati kuna mai mishi pane mbudzi yakatemwa saka zvayakatemwa mbudzi haina hai kudini kukuvara asi ndaida kuti vadini vazive kuti vanakatema chini mbudzi ndo zvakatema mbudzi mai mishi makandiona here mbudzi mbuya handazokwanisa kudini kuenda but sandizvo zvavari kutaura vari kutaura kuti takataura kuti pane mbudzi 1 yakatemwa but imogoti wakanditi hapana haina but imimi mataura mutitaura vangoti hadzina kukwara hapana yakae iye zvezvimazotidzokerera statement makuti wakanditi i1 yakatemwa wogoti i1 isei wakaenda kundoona here 1 yacho mai vakaenda vakasvika mbudzi singachakwanisi saka ndakazoti vana vavaitidye nyama okay wakutaura kuti tidye nyama iwe wakataura nekuti mbudzi yatemwa wakataura here ava kuti akatema wakatodya nyama wakadaura kukorabhorata statement iyoyo dai wakataura izvozvo zvechokwadi isu hatiiti dare rekuti toburitsa kunze uyu unonga uchipa statement apa nevari kupa dzakasiyana muri muno mudare ndokunaka kwecommunity court haiburitsi kuti enda uko wozouya ipa witness uyo asipo toti uripo mega munovasisana mawitness nekuti mune muine nhema statement ravari kutaura nestatement iri kutaurwawo ese akasiyana imini mukuti iwani asi mukuti hamuna kuenda kunoona chairman wane humbo aiwa but iwe uyu ari kupa achiti wakataura kuti hanzi haina kutombokwara ndo statement yatiri kuti uyu ungapa statement yako haina kukwara uyu ari kuti yakakwara yakadyiwa nyama chipapo next maakutoda kukorekta munomutonzwa statement rako rekutanga muripo wakagara apa iwe uchitaura ndo statement ratinonzwa haina kukwara uyu ari kuti yakakwara yakadyiwa nyama iwe wotaura kuti aiwa akati haina kukwara kana iwe murume wacho uri kuzvizwa wega ari abhadhara ndiye wakabhadhara waregera kubhadhara nekuti uri kutaura nhema mudare
nekuti ndo wakada wakanyatsa kujekesa nyaya kune avo towanzwise kurema kwenyaya saka iwo vari kutokabva nyaya kuti mbudzi yanga isina kukwana yanga yakarohwa vakataura ndozvaari kutaura kau hamuna kuudza murizoi kuti mbudzi dzaura vakachanga ini ndinava ndiri pana mai avo dai kuri kuti mwana adonhera mugomba mesa wafonera kuti mwana adonhera mugomba panguva iyo mai ava vakati ndakatoiuraya saka ndio maradzi wa munhu iye ukadzuya mai avo vauya kuzotaura wakukumbira foni nhamo chii chenge chakakosha ipapo kuti mungoti mirai taurira waridzi wewana hamuna kuda kutaurira waridzi wewana imi hamuna kuda kuwafonera iwo wacho kubva mawanyima foni nhamba kunoona zvipfuyo zvacho hamuna kuenda chii chamaivharidzira ipapo imi muri makasiyiwa kutarisa pamwe saka ndati mwana dai ari mwana akadonhera mugomba naimirira kuti wakakuswera mangwana ndingarambe ndichitenderera chairman musi wamakanoona mbudzi musi ungarizwa chikira mchirangariro zuva rakanga riri musi wa 6 September imi musi wamakaenda kumba kwamai anga musi wechii namai we asi chairman makatoenda matoenda kumba kwavo musi wakwara mbudzi dzenyu chachiri chingani musi wakatemwa mbudzi changa chiri chitatu asi zvezeta ndichaziva wangu asi changa chiri chitatu musi wakatemwa mbudzi iwo musi wacho wataenda iwo kugadheni kwana mai avo musi wangotemwa mbudzi iwo musi wamazoenda kwachairman chachachingani musi watakaenda kwachairman ndakazoenda musi changa chiri amamanganacho chiri chini ndokwandakaenda saka makaita mazuva mangani isati madzura ndakaita mazuva akati waniki yakatokura ndakadzichengeta mbudzi idzodzo saka ndisati ndauya kunomhanyara kunoku mbudzi ndandakadzichengeta zvataurwa nemurume kuti dai makatakura mbudzi makaisa pamba pangu yakuti mai avo vangu varipo ndoyaizoendesa asi panga paine vanhu saka mbudzi ndakadzichengeta kusvika ndazouya kunoku ndikati mbudzi ndinadzo zvakatopara think murume wacho atozviona kuti pane iwa musi wa 6 okay right tinokubatai nemhosva yekuti vana venyu vakauraya mbudzi dzevanhu and pane umbowo hwakajeka witness yenyu iwitness inoparadza haisiri witness yakanaka haasiri munhu akanaka nekuti anopesanisa vanhu naizvozvo mai mati munoda chii inini ndine mbudzi dzakatemwa mbiri ndiri kuda mari yacho imweyo yembudzi mbiri idzodzo wandotengera mbudzi dzangu kana iri mari ndine mbudzi hombe yacho yakatemwa ndakaitenga $50 imweni yacho yakaberekwa pamba ipapo ndinoda $30 pawazoita mari dzandakashandisa kunoku ane $35 yandanga ndichibhadhara musi wandanga ndibhadhara 35 handa kubhadhara yese inge isina kukwana ndakabhadhara 20 ndichibva ndazodzova ndaenda kumba bva ndatora 15 saka musi wandakauya kunoku
$2 dora kubva kumba nedora rekudzokera $2 uibva inobaita 37 handisi kobva kwachiti pandakazounza zvakare mari kuti pane $2 zvakare yobva yaita 39 kobva kwati musi watakazouya kudare kuno musi wani wa11 ndo musi wazokumbira mai avo vachiti murume wangu haapoba saka takauya tiri vatatu inini nachairman nemwana wangu pane $6 yatakabhadhara patazoenda $6 yatakanozonodya kozi takaswera pano tikazobva kwadoka kozoita yanhasi uno pane $6 zvakare yatichabhadhara kuti yekuti tikuuya nekudzokera. Okay, saka tinotora yanhasi yamakauya $6 yamakauya nemawitnesses enyu ne$6 yamanayo nemawitness enyu ne$2 yamakauya kamwe chete kumhan'ara then ne35 yemasamon. Saka edai mari idzodzo ndodze $61, right? $10 yandabhadhara $71 plus $80 inobva yaita chii $151 then iwe uri witness unofanira kubvisa mbudzi yekudara nekuti unopesanisa vanhu unofanira kubhadhara kuti kana uchiuya pamberi pamambo taura chokwadi takukuisa chenyu takukuisa chenyu statement yawataura nestatement yataurwa newitness nemunhu akudaidza, they are two different statements. Inzwa iwe statement yawataura iwe nestatement yataurwa newawo dzakasiyana. Saka unogona kunawa sei iwe usikaendi kune munhu ako wawakudaidza. Right, order. Chigarapo kusvika wabhadhara $40. Akuchinjira ndipi hama yako iyi. Akuchinjira inzwa akuchinjira statement yakataurira neuyu ndiye munhu akuchinjinura statement awo haana kuchinjinura statement uyu ari kutaura kuti iwe wakanditaura kuti mbudzi yakakorohwa haina kukwara right. Okay.
Idwai tikakusunga icheni. Inovaziva kuweva vachinjinga masikata. Makazviita. Tigaraya. Garaya usinga elaya. Munondowera muchinga masikata nyanya. Zvozvibhadhara rini? Munhu ane zvifuyo zvake zvakaparadzwa nevana wako ende hauna control nevana wako. Vana wako unosiyira munhu uyo akadaro anokupa information iri wrong. February unenge wani mamafizi. Wati February unenge wani mamafizi ka January. Ezvo zvitatoda. Aiwa. Ayo. February arebesi. Nokupirira ndenyembe atotora kakumba kwako. Zvinhu. Uziva kuti uyo ari kurwadzirwa. Uziva kuti ari kurwadzirwa nezvifuyo zvake zvakadii zvakaparara. Ari kurwadzirwa nezvifuyo zvake zvakaparara. Ende unosenza nemukadzi wako munosenza mese. Right. Chitipa tisati takuisira chitipa zvokuti dare rinotambira kuona kuti kurwadzirwa kwemunhu nemaitikiro akaita zvinhu akamira sei. Right, tokupa 1 month to pay kupera kwa November chisimuka ine 151 iyo ikange isina kubhadharwa dare rikuya kuzotora kumba kwenu. Mbudzi 1 week kuti mbudzi iwe Sara anozani sara. witness yenyu. Unozani? Unit. Those zvinoita kuti unyepere vanhu uchireka nekuti hauna kana kuti upesanisa chisimuka achambombono kutsvagira $40 ne$20 yekuti foni mutora chisimuka imweni anokutaurira mukadzi wenyanga ari kutsva chisimuka imweni anokutaurira unovataurira chisimuka imweni